Zimbabwe kandi bandari vando kureva ndiri mukati mekureva ndinokumbira kuregera muri Zimbabwe dzimwe dzenguva mwangazwa voice rinenge riri mukati mekuchinja chikonzero panenge mune zviri kuitika mukati mevoice rega ndireve ndichiti muri Zimbabwe zvandakabata nhasi zvandakagukuchira zvirimo munhava nekubhegi zvandakatakura ndine nyaya mburi yeZimbabwe yandakataura yakaitika mukati menzvimbo yedombo shava yokuti kuna amai vakaita mwana asi tadarika mwedzi mutatu ndokubva ashayika kureva kuti akabva afa asi zvakazoitika ndezvekuti kuna amai vakabata foni ndokufonera amai vemwana uyu vachiti aiwa ndiri sekuru mudzimu wabuda pandiri asi mudzimu wabuda uyu wakagara pamugobe yandinoshivedza kuti wakagara pahomwe kana ndichiti homwe munhu mupenyu anonzi homwe kana agara nemudzimu wakafa vachishevedzera kuti inini ndiri kufona ndini mudzimu ndiri sekuru ndiri kuzama kukuudza kuti uyu akabata foni pandabuda uyu muzukuru wangu ane chokuita pakufa kwemwana wako asi ndiri kukumbira kuti mwana muzukuru wangu uyu kana wazomuona nguva yake yekufamba usiku yakwana akauya kumba kwako muudze kuti dzokera kumba ururara amai vakati ndira kuti musvike pano tigotaura tese ndigoziva kuti mundikumira regere sei ndichikuonai kusvikira zvichikodi vaenda ikoko asi amai nababa vemwana akafa vane mwana akashayika vane mwana akatisiya havana kugutsikana vakabva vaendesa nyaya kwaSabhuku muri yeZimbabwe ndakapinda mudombo shava last week ndichida kusangana nenyaya iyi haina kuzotaurika mushure mekunge Sabhuku vaine zvakawanda zvinoda kuitika asi Sabhuku vakazosimudza nyaya ndokuendesa kwamambo kwayakaenda muri yeZimbabwe yakaendako nezuro kwamambo mambo vakashevedzera kuti vachiona mavideos vachinzwa maaudios vachibva vachivedzera kuti tombomirira rimwe zuva musi wakati zvine dheti tiri kuda kuti izvo tigoshedza vamwe vabatsiri tigoita kuti mudzimu wakambobuda uyu ubude zvakare utaure mambo havana kupa mutongo havana kupa mutongo asi ndakaona mambo vane uchenjeri kuti vanotonga zvine ungwaro zvine umbowo handiti pakambobuda mudzimu pakutanga right ndo wakataura ka uchiudza amai vemwana wabuda pamunhu ari kunzi ndiye anga akagarwa neshave rikunokanganisa mwana muri yeZimbabwe ndiye munoziva mudzimu unofona here unotaura here pafoni right so mambo ari kuti tichatsvaga vabatsiri toda kuti mudzimu uye ubude ambeni uchabudisa nenzira ivo uchauya here hauyi here kana wauya uchataura zvawakataura pakutanga here nokuti marekodzi akarekodwa aripo kokana usina kuuya chichi chaitika iwo wakambotaura zvimwe homwe yawo inenge iripo chichi chaitika pakaipa ndine nyaya mhuri yeZimbabwe yandakataura kuchinoi yemunhu akafa achimwa tii ari murume pakazoiswa danda paguva rekuti vanhu pakaonekwa pane mukadzi 1 pakaonekwa pane mukadzi 2 inzwai Zimbabwe kubva musi wetedza richipedzesera paya pakazonzwika usiku padande pai vachichema mwana mucheche asi vakamuka kuseni vanhu vanga vasingaone chinhu ndokuzoonekwa paine mbudzana isina kuzikana kuti amai vabareka mwana uyu vari kupi nanhasi kambudzana ikoko ndo karipo ipapo paiwanikwa vanhu vari paguva paya vanenge vakabata danda kokambudzana aka kakawanikwa kachita sei kachingotenderera padanda kane kachingotenderera kakaguma danda ende chimbuzi cheche chichingonamira pakare ende usiku iko zvino zvanga zvakuitika ndezvekuti panga pachinzwika pachichema mwana asi kana pachichema mwana vanhu vanga vachicha usiku kukwira usiku chikonzero usiku ende kumakuva asi kana vamuka kuseni mwana wacho haasi kuonekwa baba Isabel muri kuti chimbuzi here kana kuti inamo aiya chimbuzi chinomonezera kutarisa chingangosiyana muhlobo asi chirikoti chii chimbuzi ende isusu vanhu tinojere chemombe unichochiona ndi chemombe chembuzi tinochiziva chehuku tinochiziva chevanhu tinochiziva chiri kuoneka apa ichi ndechevanhu muri kuti imimi chimbuzi ndicho chiri kupaka kuti vanhu vabatire padanda ndochakazorwa ipapo ameno ndine nyaya yepamurewa mukoma KB yemwana mucheche anga achienda panguva asingagume kwete kuti anoenda panguva kana yakwana anga achienda panguva asingagume ndokubva pashevedzwa mubatsiri ndokuenda ipapo ndokubva ashevedzera kuti pano pane urombwa ndokubva paita vakaramba mubatsiri ndokusiya teya asiya teya zvikanzi izvo marambaka ndati marambaka ndoda kuti inini wese munhu wamakaendera hakuna munhu anoromba kusiri kun'anga uchimenzi mune kun'anga wamakaenda neniwa futi ndakauya pana ndiri n'anga asi ndoda kuratidzai kuti imimi mune kwamakaenda zvamaramba imimi ndoda kuti wese akakupai mushonga wamakaromba anofanira kuti asvike pano n'anga yese yakakupai mushonga ngaisvike pano
kwete ng'anga kwa makatura mshuka kwese ngakuye pano ndikuva basiya pateiwa zvakashiri pamurewa nezuro teni oroshe ng'anga yakadriva mdududu ikasvika ikamira ipapo haina kuburuka yakakotsika pasina kupo hadi vanenge vachida kukubatai baba Isabel munobatika sei kana mabva pachirongo vachikupai nhau pamwechete nokutsvaga nhamba dzevabatsiri icho kwadi muri yeZimbabwe nenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomero nhamba dzisinganyadzisi inhamba dzinoti iswa 0771 545 025 0771 545 025 dzimwe dzinoti 0736 263536 0736 263536 panhamba idzi muri yeZimbabwe hadzizi dzekubhipa kana une zvauri kukumbira tanga vatura bhopo nebepa uyezve musanyora pafoni tiri kushandisa musafuna neprivate number uyezve asidze nyambo kuti zvakamira sei kungoti ndibhosho wakutotsudzura panosvikika tosvikika musabhipa panhamba ishi ndinotenda baba Isabel vanobva vanyudza gejo mushure mekunzwa nhau nenguva dza 10:30 rambai makabata pachimuti kikikikiki kuseka kwepa WhatsApp KB na Bozho hakuna mudzimu wakadaro ndinonzi maitu chigwida ndiri pa White Cliff pariseko nasi pa White Cliff ndati ndizvakariri kwazvinogadzirwa nyaya ndoda kutanga panguva ino mukoma KB inyaya iri kuitika mukati menzvimbo yeGweru mukati menzvimbo yeGweru mukoma KB kune imwe location iri mukati meGweru kune imba ine makamuri anokwenda kudarika 5 muridzi wemba akatotama zvokuenda kune imwe location akatoenda kune Roja iye pachake asi kukwanisa kugara mukati memba iyi chikonzero mukati memba iyi mune zviri kuitika mumba imomo vanhu kana vachinge vakugara imomo vanokwanisa kuti izvo vanomuka kuseni vakarara panze vasati varara panze pamushapa panonzi izvo mablankets kugadzira mubhedha kana kuwaridza pasi kana mchida kurara mumbamo zvinoitwa masikati zuva risati ranyura kana zuva ranyura mumbamo mulaiti wemagetsi munobva maita chaedza choga ukasavhunduka magetsi ukarara mumba usiku munosvika vanhu zvinenge zvidzimudzangara vanoti tibikire tii munotomuka usiku muchibika tii zvinhu zvichimwe izvi zvamwe kudaro munomuka makarara panze nemidziyo yese kwete kuti vanhu mega chese chamakaisa mumba chinomuka mangwana chiri panze Pullman selector mati chii chiri kuitika kuGweru pane imba iri kuti kana mukapinda muridzi wemba iyi akatobva apa akutoroja kune imwe location mushure mechiitiko chiri kuitika chokuti vanhu vakazoburitsa nyaya iyi pakabva muridzi wemba vakaenda kunoroja pamba apa mukawaridza masikati ndokuti mukwanise kurodza zvakanaka asi kunyange mawaridza kudaro mukanonoka manheru hamuise light kunyange pane magetsi mumba munoita chaedza mega maita chiedza mukasavhunduka zvokuraramo usiku panouya zvinhu muri kuhope zvokuti munokwanisa kuzvibikira tii makarara mabika tii mukasavhunduka zvakare mangwana makuseni imimi nemablankets nemidziyo yese iri mumba chese chiri mumba chinomuka chiri panze iko zvino zvipauya vanhu vakawanda muridzi wemba iko zvino ari kuti arikuda kugara ipapo anozotanga kuda kutsvaga pamwe rendi pane 5-6 months nokuti anenge aona kuti unenge wamboratidza kugara asi hakuna agara hapasi kugarika pazouya ng'anga pazouya maprofita muri yeZimbabwe inzwai ndiri kukumbira vagari vemukati menzvimbo yeGweru ngatifambei pamwe chete toda zvinhu zvine dudziro muri yeZimbabwe pauya ng'anga pauya maprofita asi kana pauya ng'anga pauya muprofita vane magaba emvura nemagwebe emushonga panouya zizi rinomhara pamusoro pemba kana kumhara pamuti rinosumuka ipapo rakanaka kunomhara pagaba remushonga rosumudza mushonga richienda nawo mudenga ng'anga iripo ndisati ndataura kana kuti location iri muGweru ndeipi kuti zvityise vazvizive vagari vemuGweru taurai vega 0713938538 0713938538 WhatsApp number ya National FM Radio. Papa Isabel, zvava nenguva yakakura sei yakareba sei zvichiitika izvi? Muridzi akatobuda tione 2 years abuda ipapo asi togara ipapo. Saka muridzi haasi kuudza vanhu vanenge vachidaka kuti varoje pambapo ndo zvinoitika. Asi kuvaudza. Asi kutovaudza varidzi ari kungoti anoda. Iko zvinozvi zvangova free zvekuti vanhu kutoziva anoda zvake kunogara. Apa panapa pakatomboya kuzogara ng'anga dzimwe dzakatotiza ipapo. Muri kuti mimi vanhu vanenge vachigara mumba imba yakakura sei? Ine 6 rooms. 6 rooms. Ichokwadi. Vaiti hapana cottage. Hapana. Vanhu vanenge vachigara pamba apa
avafanira kuwaridza nguwai vakangowaridza avafanira kuwaridza kwavira nekuti panobva pauya light kuti munovhunduka kunyanya makada kuti usiku panoita light saka vanhu vangakutoti vamwe vakuudzana kuti maybe mukawaridza kwakachena munozoona but zvadaro usiku makarara vari kumutsi vachibikiswa tea right zvidzimu dzangara izvi zvinenge zviri zvingani vari kuti kwanzi tinogona kungombuka kunzi bikai tea vanogona kuona 2 kana 3 vari vanhu here vari vanhu vanhuyi kwanzi vanopenya zviso zvekuti kana kutarisa fesi unoguma kutarisa pasi hazvitarisiki anenge achipenya anenge achishaina baba right vakadzi kuti varume zvidzimu dzangara kwanzi mukadzi mumwe chete nevarume vaviri kazhinji ndo zvinouya asi kunyange vakasauya but hakusheki kuuya 1 zvavanenge vachitaura vanhu ivo vanenge vauya munenge muchizvinzwa vanototaura kuti nezuro munotonzwa kuti tibikirei chii nelanguage yamunotonzwa imimi vachitaura kuti munotomuka mega kuita sekunonzi baba pati muri kutuma pati kana kuti mai pati so zvamunoita kuti anhu ndakuda kuenda kubasa tii yangu yaita boy bikai tii utomuka uchitobika tii saka pazvinouya ipapo zvinongoda kungonwa sutogadzika kwanzi patika hakuna akapindemo masina kubika tii hazvidi chimwe chikafu apo kuti ndo kwazvo tii inenge nemukaka ire kana kuti nanyesonzwa nyaya yekofi inenge nechingwa rekani mabhandi ndo patisika dzenyu vagumbira patii kuti tii tii zvinomwa tii vabika tii wozvipa inenge iri mukapu zotonwa sokuma kunoita vanhu zvamakajaira vanhu zvezve ndo zvavanoita right asi havazozivi kuti vapedza sei mangwana pavanomuka mangwana vanomuka vari panze nemidziyo yavo yese vanomuka vari panze nemidziyo yavo yese ndiani aunza nyaya kunational FM right umwe wevamwe vakatoroja ipapo makwanisa here kutsvaga muridzi wemba ndamutsvaga ndamuwana mukomakebha asati ndataura naye but ndamuwana nokuti ipapo panogona kakubva zvakawanda pamuridzi wemba ndamuwana nguva yapera muridzi weimba ndamuwana asi nyaya yangu inoba kutangira pakuti wai mimi mune imba yenyu makakwanisa kunozoroja kumwe muchirojesa vamwe endi kana munhu akagara ipapo vanozotanga kakubvunza rendi kuma 4-5 months nokuti hapasi kugara endi varitoshedzera kuti anoda hake noti munhu akaona imba pasina maketeni anoti imba inanonzi akanochida turako endi akunogara ipapo right muri kuti imimi pakambouya vabatsiri vakauya muridzi wemba aripo here kana kuti avo vanenge matenensi ndakatoshedza mubatsiri ndakashedza vakatomboshedzwa nemuridzi wemba pakashedzwa nemunhu aigara ipapo nokuti vamwe vanga kutofungidzwa kuti dzimwe dzenguva zviri kunetsa inini zvauya kwandiri nekuti ingori imba yemuridzi but zviri kunetsa inini but wese akauya ipapo aitorerwa mishonga nezizi right yosumudzwa anenge ari masikati machena gaba remushonga rikatorwa nezizi riri kuenda nawo kutosumuka kuenda nawo zvachose hapana chiri kudzoka kana riri gwebe rotoenda kusumuka zvachose harisi kudzoka mati nkuponi gweru kuponi chaizvo inonzi Regimond tibatsirei vari kugweru Regimond okay tibatsirei amaiwe hanzi kudiniko yakanyanya yeti iyo ndinonzi Blessing Mateta pamushumbi pakipi ndapadziwa pakipi iwo Blessing paritaniko panshumbi ntsiku yerera uno gweru keipina bhozho ndofunga muridzi wemba iyo ndinenge ndinomuziva ndakamuona ndakatombomutora mapiksi aimborara padhuzi nepamba pangu anorara mumota yerudzi mota yacho yataurwa panapa D4D asi pari zvino akachinja pekurara ndinonzi magarira pagweru atondipa imwe mukoma KB yepabhulawayo zvakare yemunhu ari kurara mota ndichauya nayo munhu uyu mutereri ari kugweru panonzi pamagarira hanzi ndinenge ndinomuziva aitomborara mumotikari amene magarira tiudze kuti magarira kugweru iri kupi havisi kudobana here kuti magarira kugweru iri papi fredi mafredo chekugweru icho mahwani mukoma KB ngavaende kuchechi vanhu hanzi vanofira ipapo ndinonzi farai zinomwe patsikada hanzi chakanyanya icho vanhu ngavaende kuchechi no mukoma KB vanhu vari kutsvaga imba patinotsvaga imba hatizivi kuti patiri kuenda kunogara pakamira sei patinotsvaga basa hatizivi kuti pari kuenda kutsvaga basa pakaita sei matinofamba kana kukwira mabhazi mudzimotokari umo hatizivi kuti mumotokari matiri kukwira makafara nyaya yedu ndeyekuenda irwendo nyaya yedu pamba ndeyekugara nyaya yedu kubasa ndeyekushanda toziva sei zviri kumberi tisingazivi alright izvozvi munhu ari kugara ipapo aunza nyaya iyi
ari kushandisa 6 rooms dzese here? Achisipo ipo mukoma iwe. Okay. Ukatobva. Right. Ndaida kuziva kuti pari kugara muringani. Aiwa apa. Pari kugara imba imavakirwa wakaitwa panoda munhu anogara mumwe chete. Mumwe chete. Panowanzo kugara munhu mumwe chete achigara pamba ipapo. Alright. Munhu mumwe chete anoitwa zvinhu izvi. Apasiye vanhu. Apasiye vanhu panogara munhu mumwe chete. Saka ndiye anovingwa nezvidzimu dzanga. Anenge auya ipapo ndiye anovingwa. Asi iko zvino zvinamba yakawanda. Aya kuziva because ava chakuzikanwa. Hey. Chakuzikanwa. Chekugweru icho chakaipa ndatya nazvo ndinonzi Mai Mateo ndiri kuChadcom. Mai Mateo kuti taniko kuChadcom. Icho chekugweru chakaipa. Hapagariki pamba apo. Sekuru Kanengo icho. Endai hanzi endai munogarako ndinonzi Alexio Joao pa airport pa stopover. Hanzi sekuru Kanengo. Sekuru Kanengo. Vari kupi kwa Sekuru Kanengo? Aminoti vari kupi Sekuru Kanengo. Budai kana muchivange. Sekuru Kanengo hanzi endai kapaita imba yokunogara kaiko. Ndo kwamunoda kawo. Uko kawo. Ndi Alexio Joao right ari pa airport pa stopover. Vanhu instead yokuti wabatsire vari kufanira kuseka pa WhatsApp. Aiwa pa nyaya Sekuru Kanengo ka. Ndana sekuru ka. Ndo vanitarisire kunzi vati sei? Vabatsire. So apa nemwe nzira ari kutaura chiti sekuru. Zvamakamboita goreriya. Endai munoita munobatsira. Munobatsira. Kana madzuka iko kumazotiudza kuti chii chakaitwa nemuridzi wepamba. Kana kuti ngatikuti vana sekuru, vana mbuya, maprofita namadzibaba, vabatsiri. Rovai makanaka pagweru. Kana muchida adresi ndokupai. Paka. Nyaya ndinayo pana panicharuva dhunge kusunda kwechembere nikodzi joni dziri mberi. Mukoma KP zvakasina kumira mushe muwagari wemubudiriro 1 pamazuva 2-3 adarika apa. Murandakadzi akaonekwa akazvisungirira pamba mumuti wepamba paasingagari. Kumanheru zuva rakunovira munhu akaonekwa ari muti apa aigara nasisi vake. Chinorwadza nechinoshamisa ndechekuti mashoko anoti mwanasikana uyu anga asina mwedzi auya kusugara nasisi vake. Ndokubva vamusiya nemwana wasisi vachibva vabuda semunhu mukuru ane zvaanoita. Right. Vachienda vachidzoka vakaona mwana achichema ari pamba. Munhu vangamuwani. Vakatozonzwa kuti munhu ari mumuti wakazvisungirira. Kwozoita vamwe vanga vachifamba padhuze naipapo vanoti ivo ndakaona munhu achibata mashizha epamuti uyu. Time ndiri mukati mekutema muriwo ndakangozonzwa mumuti kuti pane zviri kuitika. Ndikuona patova munhu atorembera muti ndipo pakamishevedzera vanhu kuti uya muone munhu atozvisungirira. Mashoko kusvika mapurisa auya kuzotora munhu hapana atane mashoko ekuziva kuti asi mwanasikana uyu anga abva kumusha akauya kwasisi vake uko kwaakasiya mwana mushure mekunge aine murume waaigara naye achibva asiya. So panguva inotizive kuti hapana tsamba ikaonekwa, hapana mashoko ari kuzivikanwa, asi kana mashoko aripo dzimwe dzenguva mukati mehukama akaenda kumapurisa. Asi chatiriziva panguva ndechekuti munhu akazoonekwa ari mumuti anova mwanasikana ari pasi pemakore 20 kana kuti angangove pa 20 zvichidzika pasi akaonekwa ari mumuti akazvisungirira. Muri kuti mwanasikana uyu akazuraya kubudikidza nekuzvisungirira anga abva kumusha. Kumusha aigara nani? Aigara kumusha andazobvunzisa kuti aigara nekumusha but vanotaura vachiti akabva kumusha ndokuuya kwasisi. Ende kumusha uko pane vamwe vanoita zvekutengesa vanototi dzimweri dzenguva munhu anga asina foni aitombouya pafoni pangu achifonera hama. Vanhu vakatombozofona futi. Pane mumwe munhu akatozofona bheki afona bheki akadzikamuudza kuti munhu angaida kutaura ndamai vemwana wavo. Kureva kuti vaisa maura kuti ainge aitaura nemunhu wakaita naye mwana. So kuno kwatiri kuno kwasina kugara nguva yakareba nekuzozvisungirira hapana nechokwadi kuti chichakaitika but chokwadi chiripo nechekuti munhu akazouraya nenzira yekuzvisungirira. Handimi kuma KB kubva pamba paaigara pasisi vake kuenda kumba kwakazvisungirira panogona kuita 500 meters kwakanozvisungirira mumuti weimwe musha weimwe stand kwete kwaaigara kwairoja sisi vake. Chii chakapaka kuti akomite suicide? Ndo pasingaziva nekuti chii. Sisi ndio wangaudza muning'ina kuti uya kuno kuti gare tese. No paukama kazhinji sisi muning'ina anogona kuti ndoda kuya sisi anogona kuti muning'ina uya. Asi chatinoziva nechekuti muning'ina angachigara nani nasisi vake. Ya zvakaoma. Chii chakakonzera kuti zvidaro nematambudziko? Ichokwadi mhuri yeZimbabwe ndine nyaya ndinayo pana pamhuri yeZimbabwe. Nyaya yandiri kutaura iyi ndiye kunyanga. Vabereki pane mhuri ikaita mwanasikana achibva aroorwa. Mwanasikana uyu paakaroorwa vabereki vake kubva kuutungamiriri hwepamusoro vanonamata kereke yavanonamata. Mwana uyu vanoti vakamubhabhatidza mukereke yavanonamata kureva kuti mwana uyu akaberekwa mumbereko yemuchinamato chine rubhabhatidzo. Ende mwanasikana uyu kubva zvaakaenda kumurume wake akaramba achinamata kereke iyi zvisinei kuti akabva kuvabereki akugara nemurume. Mwanasikana akarwara
zvisina inokuda kwenguva yaMwari mwanasikana achibva ashaika. Ndati mwanasikana akabva afa kudaro. Zuva remanyaradzi rasvika. Vabereki vemwanasikana vakati kumurume akaroora mukadzi uyu, kwedu isusu mwana ndewedu, isusu atiite izvozvo, atibike doro, atiisusu tinoti pachikristu chedu vakafa kuvakafa. Kana afa tikanamata mwana akaligwa ngaligwe, zvatopera. hazvinei kuti ndiri baba vake, hazvinei kuti muzukuru wangu. Andikwanisi kuchinja mutemo wechikereke chandakanamata nenyaya yekuti mwana wangu aroorwa. Kana ari mwana wangu, ndiye ndichamuviga nenzira yandakabereka nemwana wangu, uyezve sekunamata kwandinoita. Mukuwasha, kana taviga mukadzi uyu, tichagova hembe. Kana tagova hembe, kana une zvaunoda kuita ita, kweda tite nyaradzo, kweda tigadzire makuva, zvapera. Mukuwasha achibva ati iye, ine ndinoda kuita nyaradzo wamukadzi wangu. Kana ari magadzire mukadzi wangu, ndinoda sei? Ndiri kumada. Baba munatizvara vanoti iwo, zvauri kutaura zvinofanira kumanikidzwa neni nokuti ndine muridzi wemwana. Waurira kugadzira una rudzi naye, uda kugadzirei? Ndobva varamba vakachapedza basa. Vanyarara varizi ari kuunza nyaya kuno nhasi mukoma KB. Vabereki vemwana uyu akafa uyu mushure kwezvakazoitika nemataro akatorwa nemukuwasha. Mukuwasha akatora mataro api? Mukuwasha achibva simuka nekuenda kwamambo. Mambo, mukadzi wangu akafa. Asi mukadzi wangu afa, vabereki vari kuti havaite manyaradzo avagadziri makuva nekuti vanonamata mwana wavo. Vabereki vachibva vashedziwa namambo. Ndobva vaenda kwamambo. Vaenda kwamambo, zvikanzi namambo, iwo ndo mutemo iwo, munofanira kuita munyaradzo, munofanira kugadzira guva. Baba vari kuti mutemo muri kutaura uyu, mutemo wangu nekuti mwana wangu hautongwe nemwe munhu, nemiwo mambo mune chivanhu chenyu. Zvikanzi it's a must nemutemo wamambo. Muchanofanira kutogadzira chete, kana musina kutogadzira muchabhadzara. Hei, mwana wenyu. Vabereki vemwana inzwai zvavari kutaura. Vari kuti mutemo kugadzira kwemakuva, mutemo wechivanhu chemumba mevanhu. Ndewe kwamambo here? Unotongwa nani? Anoti ndinoita chivanhu chokukira chekunamata ndiani? Anoti ndinotedzera chivanhu chokugadzira makuva chivanhu ndiani? Anoti ndinoita zvekunamata ndiani? Inini pachangu ndichiti ndinonamata, handigadziri makuva. Pane mutemo unondimanikidzwa here kuti gadzira chete? Saipapa tiri kumanikidzwa nemukuwasha. Mukuwasha uyu mwana wake here waari kumanikidzwa kuti agadzire guva, iye ari mwana wangu ndichiti agadzirwe. Mambo vatsigira nyaya izvi. Vanatezvara ndivo vaunza nyaya. Vanatezvara ndivo vaudza nyaya. Vanzi vasamonona mambo. Yes. Kuti mwana wenyu anga akaroorwa uya, akashaya, anofanira kugadzirwa guva. Handiti? Ichokwadi. Vanatezvara vari kuti isusu chinamato chedu hatikwanisika kurova guva. Ndakatofirwa nevamwe nhasi vese ndizvo vari. Anditange ipapo. Sei muda kuti manikidza nhasi? So vari kubvunza vachiti, zvakaitwa namambo ndizvo here? Inini kana ndisingadi ndinomanikidzwa here? Kana chitenzi changu chichiramba ndinomanikidzwa here? Waraiti vari kunyika vanhu sokuziva kwenyu panyaya yakafanana neiyi. Kana munhu asikade, kana achiti atiite, zvino anomanikidza here? Ko kana vakamanikidzira pakasimuka mhepo inosimuka kunani? Regai tinzwe kubva kuvateereri manyama kuti vanoti kudini neicho chokupi? Nyanga. Right. Gweruma 1 havakwanisire kutsvaga right kuita tii yekupisira iya inenge ichivava kuitira kuti zvidzimudzangara izvo zvivaviwe. Ndinonzi Niko Makosa, ndiri paWestgate. Unogona kupirwa punishment izvozvo. Plus ziva kuti nguva yamunenge muchiita hakusi kuita nokuda kwamukoma kero. Right. Mamanikidzwa. Kumanikidzwa neimwe nzira yekuti newewe undozofunga kuti Nyanya. Right. 11 minutes past 11 ndo pafika nthawi pari manje. Regai pari zvino tinzwe mashoko anotevera. Koma KB nyaya ndoda kutaura panapa, inyaya yakaitika mukati menzvimbo yekwaMurewa. Muri yeZimbabwe nyaya yekwaMurewa iyi inobata vanhu iri kuitika. Nyaya iyi mapisi ari kuita nzwa muri yeZimbabwe yakamira yakadai. KwaMurewa kwakaita mwana ari mwana mudiki anga achienda panguva yevanhukadzi zveupenyu hwese kwete kuti anomira.
ndakambotaura last week yekuti izvo pane mwana mucheche mudiki anga achiti iye mwedzi paunotanga pamwedzi woga ane nguva yaanoenda panguva yevanhukadzi uyezve mazamo ake achibuda mukaka. Inzwa yandinayo paswera nhasi, mwana uyu kuzvariro chake anga achienda panguva yevanhukadzi zvisingamiri. Ndokubva vadana munhu kuti uya utibatsirewo wona zviri kuitika pano pamba, hatisi kunzwisira kuti mwana uyu ari kurwara ende marwariro ari kuita hachizi chinhu chinovimbika chinojairika kuvanhu vese kuti mwana mucheche anoenda panguva yevanhukadzi nokuti inguva yevanhu vakuru. Mwana akura sei uyu? Mwana uyu mukoma KB atori pasi pe 3 years. Pasi pe 3 years. Asanga kutoenda panguva yevanhukadzi. Zvadaro mukoma KB pakabva pashedzwa munhu akaenda kunobatsira. Munhu akaenda kunobatsira uku akabva ataura nyaya yekuti panapa pane urombwa. Ndati pane akabata paukama kwenyu. Ndokubva vanhu vakanga varipo varamba munhu akasiya aita zvakasiya aita pamba apa mubatsiri. Ndokubva ataura mashoko ekuti ndakumbirisa inini ndakuenda asi andinongedzi munhu bata vanhu masei vanhu imhosva. Ndiri kuda kuti vakaromba vazotaura naakarombesa. Saka akarombesa wacho inganga ininiwo zvakare ndiri ng'anga, asi ndoda kuti ng'anga yakarombesa pano pamba isvike pano. Munhu akaenda kunobatsira pamba apa akadzokera nezuro, adzokera nezuro achiripo pamba veukama vakaungana mukoma KB. Ndobva kwasvika mutututu wakasvika pamba apa. Munhu mubatsiri akaenda pamba apa haana kuziva kuti munhu asvika nemutututu uyu inganga. Ndokubva asvika akati mubande kupe mushodzi mwana wenyu. Zvikanzi mwana ari kudhorobha, zvikanzi mufonerei. Pavakafonera mwana zvikanzi ndakutosvika pabus stop. Zvikanzi wangori kuwarara, zvikanzi ndandiri kuwarara but ndiri kuuya ndakutosvika papi pabus stop. Mwana komana achibva asvika. Zvikanzi taura zvamakaita. Mataura nyaya yekuti hamuna kuromba. Munhu uye akasvika nemutututu uyoyo ng'anga iyayi. Zvikanzi vagare pano pamba ndiri kukumbirisa mandifumura handina kukuudzai here kuti pamba pano pandakakupai mishonga yangu hapafaniri kuya imwe ng'anga. Handina kutaura here kuti ndakupai mishonga wangu asi pano pamba pasauya chii, pasauya imwe ng'anga. Mandikanganisa. Ndiri kukumbira baba vepamba apa, baba vandiri kutaura mhuri yeZimbabwe nebaba vakuru vanofamba zvokuremerwa vasinganyatsokuona. Kana ndisingakanganisi vakataura kunze vane makore asvika 94 years 92 years dzekuberekwa. Baba pavakanzi ndiri kukumbira mishonga yangu iende, ndokubva vaura masteps 1 2 3 ndokubva vasvika pahusa wemba. Pavakasvika pahusa wemba ndokubata neruoko. Pavakabvisa ruoko ndokubva vadonha mupurwa. Mupurwa wakadonha mhuri yeZimbabwe. Vana vanga varipo, veukama vanga varipo, nevemudzinza vanga varipo. Havana kunzwisa kuti mupurwa uyu mupurwa rudzii nokuti mupurwa wanga uri weblack. Gondaburi anga ari mututu ndokubva afamba mupurwa wangoshanyarika. Ndobva anga nejira reblack. Ndobva atora mututu ndobva aputira. Auputira ndobva asiya taura mashoko ekuti bepapa panapa zvamaita mandikanganisira mavhura makuva asingaperi pano. Mavhura makuva asingaperi pano. Makuva amavhura ndakuenda. Nguva yakadara chiti ndakuenda. Godobori akakonzeresa kuti ataura kuti pane urombwa pano. Ndokubva asumuka, ndobva asumuka akasudza tsvimbo yake mberi kwagodobori uyu. Zvikanzi hauna kwauri kuenda, hauna kupedza basa, taura zvimwe zvawasiya. Iwe taura zvimwe zvawaita sei zvawasiya. Ndokubva anyarara. Zvikanzi vanhu vakaromba panapa, timu yakaromba pamba apa yaikwanisa kuita 7 kusanganisira mukuwasha akaroora umwe mwana wepamba apa, baba vepamba apa, vanasisi vavo vaviri nevananasisi vaviri kusanganisira mukuwasha akaroora arivo mukati meurombwa. Zvikanzi nemunhu akabatsira, tarirai pane mwana akafa pano. Mwana uyu akafa uyoyo anga asingafanire kufa. Ndakatora urwere wanga uri pane umwe mwana ndokuzoisa pamwana wenyu, ndokusaka mwana wenyu akafa but haifanire kufa ndeuyu. Zvikanzi yes. Zvikanzi hazvisiri zvere. Zvikanzi chokwadi nagodobori. Zvikanzi une zviri pano zvisati zvapera ngazvibviswe. Deni unoshowiri bini for wakachiwemba kemenikasha. Tiri kutukana here? Tiri kutukana here? Baba ndipo vakasimuka baba vaye. Zvikanzi ahuna nemwe mugodobori, ahuna chamuri kusiya pano chamakaisa pano.
ndini ndakaita kuti muuye pano mashine zikwerere pano zvikanzi kwete zvikanzi ndini ndakaita kuti muuye pano baba vepano vakarwarisa vana vakaramba kuti vakaromba asi ndakasiya ndavaudza kuti akakurombesa achauya pano imi andati vakarombesa asi ndatimine mushonga yamakasiya pano right baba imimi ambonaire kuromba zvika ndakaromba ndakubvanzira godobariwe mtundu iyoyo ende vanotora zvinhu zvenyu mavakaenda kunotora zvinhu zvavo mukoma KB pane imba iripo asi imba iyi haigari vanhu inoita senge kitchen imba iyi inorara mbudzi ndokubva vaenda baba pavakaenda kunopinda mba imomo mukoma KB vakanouya mukoma KB mumba umu nemudende wandiri kutaura mukoma KB wanga une tsvanda mukati tsvanda yandiri kutaura yemukoma KB yange yakavharwa nejira reblack ranga riri mukati jira reblack ranga riri mukati manga muine dashka pamusana paro pakabayirirwa tsono mbiri dashka menyu banyamnyeyu riri kutofena rakabayirirwa tsono mbiri kozoita inonzi nyengerekedzi nenyanga yemombe kwainobvira pamombe uku kumuromo kwakavharika nditika pane kusaidi kwainobva pamombe ndokwaka kwakanuna ropa nemupuro mutema wakatanga kubatwa uyoyo wakangonotorwa paimba kitchen ndo zvakaburitswa imomo zvinhu izvo zvikanzizvo mabvumairo zvakwana godobo rakati zvangu zvandoziva zviri panapa zvakwana zvikanzi kana chike zvakwana munokunda zvinyu kuenda godobo uri akaenda unogadzira pamba apa ndiye akazopedzisira kubva pamba apa izvi zvikutaura kuno kwatiriita mukoma KB mutauro ndiri kukumbira vagari vekwamurewa mwana aienda panguva yevanhukadzi iye ane makore 3 years yes mwana wani kuna baba vane ukameri na baba vangu wakaromba mwana wemwana mukoma KB musukuru hai saka zvinhu zvakanzi nagodobori uyu angauya kuzobatsira pamba apa ngazvitorwe zvanga zviri mumba ndo zvakapiwa baba ava nagodobori here wemututu ndizvo zvakapiwa baba ava nagodobori wemututu ende anga asiri 1 retori timu kusanganisira mukwasha anga aripo zvakaripa urombwa irwo urombwa wanga uri hwei ndo pasina kuti urombo rero uti urombo ukaiswa mukoma KB urombo unoshanda neropa zvavafunga kuita chete vanhu vanoita mukatarisa zvinhu zvanga zviri mumba mukoma KB kuti dashka nyanga imombe tsvanda jira reblack apo chinhu chinofema chakaiswa tsono pamusana saka mubatsiri akazobatsira uyu akazopaka kuti mubatsiri wokutanga auye nemudhudhudhu right akati mwana apora here akati mwana apora mukoma KB pane zvinhu zvakabhadharwa ipapo zvatakaona zvino kutenda kwevanhu ndiri kukumbira vagari vemwana ndiri kukumbira vagari vekwamurewa ngatifambe itese mani murewa yave nechimuti yakurema pari zvino ndini pakarewa mboda kumozambique anze okay ndini Nathan Mapranga ndiri pakaruwe mboda kumozambique murewa yave nechimuti murewa yakurema pari zvino murewa mukoma KB ndiko zvakare kune mwana uyo ukungoti paburire padhoo kunyange dhoo rakavharwa anobuda nepaburi panokwana nhunzi nesvosve mutomuona apanze airutsa 5 liters yeropa munhu iyeye semunhu iyeye ndiye akaenda futi ikoko kumwana iyeye ndiye zvakare akaenda ikoko regai tozonzwa zvakawanda kubudikidza neicho chekwamurewa 11 minutes to 12 ndopafika nthawe pari manje pari zvino timbopinda kamuchitoro nevasawira vedu veEcocash pamwe cheteka neH Solutions. EcoCash